Masikati akanaka vana vaMwari. Masikati akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari nekuti vari pakati pedu. Tinovatenda nenguva yakanaka yekuimbira nekushumira kuburikidza nenziyo. Tichitenda Mwari nevaenzi vari pakati pedu. Sezvo riri zuva rakaiswa parutivi kuti tinge tichikumbana pamwe chete nevaenzi, tichitenda nevaimbi. Mwari vakukomborerei nekusimudzira moyo yedu mukati menziyo maunopiwa mukana wekurangarira nekuita yatingati iyo reflection mukati menziyo. Unofunga nekurangarira zvakawanda nekuda kwekuti nziyo, mashoko erwiyo anotikomborera. Hanzi take my hand. NdiMwari chete vanogona kuita kuti munhu amire panozikanwa kuti hapana munhu anogona kumira ari ega. God will make you stand where no man can stand alone. Mwari wekudenga vatiitira zvakanaka. Chatarisa chapter yatinoziva tese. Pane vhesi yatinoda kuti titarise, ndoyatitange tichikurukura. Matthew chapter 1. Matthew chapter 1 verse 21. Iye uchazvara mwanakomana, mugomutumidza zita rinonzi Jesu. Sangano rinoti kudini? Good. Saka kana muchidzidza yanga iri announcement yakaitwa nemutumwa kuna Joseph, baba kana kuti murume waMary mai waJesu. Saka ari kutsanangurirwa, anonzi usazoita dambudziko nekuti Mary ane pamuviri. Zvikanzi nekuti achazvara mwana mukomana. Muri pechechi yaMwari? Halo? Mbeta amen ndinzoti muripo? Good, muripo. Saka da kuti muteererese, handisi kuzotaura nguva yakareba. Hanzi achazvara mwana mukomana, mugomutumidza zita rekuti Jesu. Manzwa here chikonzero chacho? Pana achinzwa? Pana anzwa chikonzero chacho? Hanzi nekuti ndiye achasunungura vanhu vake kubva muzvivi zvavo. Hamuna kuzinzwa? Saka vhesi iri central to the plan of salvation. Bible riri kuti kana kwazvarwa mwana mukomana. Saka vanhu vanoziva vese tese tiri pano zvinogona kuzongosiyana apo neapo, but ishungu dzemubereki mumwe neumwe kana anotarisira kuzova mubereki, ishungu dzake kuti azotumidzawo mwana wake zita. Halo? Kungoriwo nevashoma vane shungu dzekutumidza mazita vana vevamwe vanhu, with or without permission. Varitoripo vane shungu idzodzo vakatomirira kuti ini ndine rangu, but toda kutaura nevanhu vatingatarisira kuti vanopinda muboka revanhu vakawanda vatingati havazi special case. Ishungu dzemubereki wega wega kutumidza mwana wake zita. Saka Jesu achizvarwa, Mary achiita pamuviri paJesu Kristu, paakapiwa naMwari nemweya mutsvene, zvakatoonekwa kuti kana akasapiwa zita nedenga, vabereki vake vaizomutumidza zita. Hazvina kunyorwa, but hazvina kupoka naizvozvo. Muri pera vana vaMwari? Halo? Saka denga nobva rati mwana uyu ari kuuya achauya atori nezita kudhara, ende zita rake ramunofanira kumutumidza nderekuti Jesu.
nekuti purpose yake ndeyekuti auya kuzosunungura vanhu vake kubva muchinyi, muzvivi. Shona inoti nekuti ndiye achasunungura vanhu. Zviri kutaurwa neShona zvinoratidza sekuti anga achishayikwa. Hamusi kuzvinzwa? Zviri kuratidza kuti dambudziko rechivi ranga riripo, but panga pachishayikwa musununguri wevanhu. Saka vhesi yakuti Jesu uyu ndiye achaita basa ranga richishayikwa angariita. Hapana ari kundinzwa? Ndosaka munyori weKwedu akamuti he is the desire of ages. Ndiunzi kwedu vanhu vashoma. Jesu achipiwa kunyika, akapiwa kunyika kuti azosunungura vanhu vari munyika kubva kuzvivi. Ndiunzi kwedu vanhu vashoma. Nhasi vanhu vanoda Jesu for other reasons. Hazina kushata, but reason huru yatinofanira kuda kuti Jesu ave muupenyu hwedu kuti sunungura kubva muzvivi. Ndiri kunzi kwedu vanhu vashoma. Chinyararai henyu ndakutaura. Sangano Jesu vamwe vanomuda kuti avabatsire kuvaka misha. Hazvina kushata, but sandizvo zvaakavinga. Jesu vamwe vanomuda kuti avatsvagire mabasa. Hazvina kushata, asi hazvisirizvo zvaakavinga. Jesu akauya kuzoita chisina umwe munhu anogona kuchiita. Ndiri kunzi kwedu vanhu vashoma. Vamwe vanogona kukudzidzisa nhasi ukamisa musha wako zvakanaka. Jesu haana kuuya kuzokombita nanavatete. Jesu akauya kuzoita basa risina umwe munhu aigona kuriita, rekuita sei? Rekusunungura vanhu kubva muzvivi. Ndina muponese shamisa anondishamisa rine nzizi dzerufaro rinopisa nyota yese. Saka regai nditaure nevana vabereki makateerera. Ndine tarisiro yekuti ava vachigere kuve nenharo nezvinhu zvakawanda, vachiri tenda. Vanangu, Jesu akatumwa kuti azokusunungurai kubva muzvivi. Masinzwaka zvekuti mugone chikoro, zvekuti muite sei zvimwe munogona kutorara makasvinura mukagona, but kuchigere kuva nemunhu akapa mumwe munhu solution yechitadzo. Ndo zvakavinga Jesu. Muri kunidza vanangu? Good. Kanganwai zvimwe zvese kana matarisana nezita rinonzi Jesu, musununguri wezvivi. Saka hondo yatiinayo iye zvino ndeyekuti tichigere kunzwisisa kuti chivi idambudziko. Hamuna kuzvinzwa? Ndosaka tiri kukumbira Jesu kuti atiitire zvimwe zvinhu except saving us from sin. Nekuti tichigere kunzwisisa, ende munoziva kuti our approach towards sin is so selective. Handisi kuzotaura nguva yakareba, saka nditoniteerera hei nditaure zvandotaura. Saka ndinotaura nyaya yechivi. Vanhu vane dambudziko nechivi chinova affecta ivo direct. Ndatariswa manje ndigaini kutsanangurirei. Kana imimi mukanzwa kuti mufesi wenyu, ndikutaura murume wenyu, maiguru, mukanzwa kuti mufesi wenyu ari kukiyakiya, mukukiyakiya umwe ari kukiya futi nevanhu zvichingodaro, asi muchigona kurarama, munogona kusaita dambudziko rakakura nalo nekondakti yake. Hamusi kuzvinzwa.
Bali mukazonzwa kuti mukukiya futi kwaari kuita vanhu, akukiya futi nemi. Ndo nyaya inozonzi elder imbosvika ikumba. Handina unzikwa. Ya muna uzinzwa. Vanhu vane dambudziko rekuti approach yedu towards sin iri very selective. Ndosaka tisati takwanisa tese kugamuchira kukosha kwekupiwa kwedu Jesu Kristu. Nekuti pachine zvimwe zvivi zvatiri mabeneficiary, hatina problem nani nazvo, tingoriwo nedambudziko nezvinozoti affecta. Nekuti achazvara mwana mukomana, umutumidze zita rekuti ani? Jesu. Nekuti ndiye achasunungura vanhu kubva muzvi. Saka kana ndiri kutaura nyaya iyi, chamboita kuti nditaure nevana, ndechekuti ndiri kutaura ndechekuti problem ine chivi ndeyekuti hakuna wachakafuita. Saka kana usitorina zvivindi, usitorina utumwa naMwari, ukatanga kutaura nyaya yezvivi kumberi kwevanhu, unogona kukurumidza kupedza, nekuti hakuna akafitwa nazvo. Amuzungu ndiri kutaura. Unoita kunge uri kutaura zvinhu zvisipo. But vanhu vakagara vakadai so, vari kutambudzika nezvitadzo. Netwa amen nevanhu vashoma shoma. Ndo saka ndauti nditsanangure zvishoma. Jesu akatuma kuzoita zvinhu zvinotozikanwa kuti zvinodiwa, but munhu hakuna umwe anokwanisa kumuitira. Saka umwe neumwe izvezvi ane mastruggles ake nechitadzo chekuti ukatsanangurira vanhu vanogona kuvhunduka, but vakazokutsanangurirawo zvavo newo uchidini? Uchivhunduka. But kana takatarisana takagara tese kudai, zvinoita sekuti zvinhu zvese zviri right. Ndosaka tichiti kana takuda kuita maprayer request kuna Jesu, tinokumbira zvimwe zvinhu zvese, kwete kudzikinurwa kubva muzvivi. Chii chinonzi chivi? Maybe titangire ipapo, pamwe tingawana 3 kana 4 vekupedza nawo chidzidzo. Chii chinonzi chivi? Now, shoko rinoti vese vakatadza. Alo? Ariti vese vanotadza. Tererai. Romans anoti vese vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Hati vese vanotadza. Pane munhu anonga achiti mumwe nomwe ane zvaari kuita, over and above kuita kwemumwe neumwe zvaari kuita, atori nezvaakaita asati azviita. Amuna kuzinzwa. Chivi, what is sin? Now, sin, there's a difference between sin and sins. Chivi nezvivi mumutauro weshoko raMwari. Chivi nezvivi mutsauko hauziwe kuti chimwe is in singular form, the other is in plural. No. Sin, chivi, chimiro. Sin is a condition. Sins are fruits of a condition. Zvivi zvibereko zvechivi. Chivi chinobereka zvibereko. Chivi chimiro. Zvivi zvibereko zvechimiro. Saka Jesu haana kuuya kuzodhila nembavha. Mupo. Jesu haana kuuya kuzodhila nemhombwe. Jesu akauya kuzodhila necondition inoita kuti munhu ave mhombwe. Muri kunzwa zvishoma imi. Ndi chapter 8 kau waJohani. Vanouya naye vakati, tamuwana mudzimai uyu, tamuwana panzvimbo achiita upombwe. Jesu chapter 8. Jesu
anonyora pasi oti let he, nekuti vakati Moses akati tinotema nematombo, imi munoti kudini? Vanodzidza kuIsrael nyaya yematombo ari pese pese. Hanzi matheologians ekuIsrael kana vachivhaira vanoti ngirozi yakanga yakatumwa kunodistributa matombo munyika yese, bhegi racho rakabvarukira muIsrael. Saka matombo ari padhuze zvekuti anything kana zvangoshata unotemwa nematombo. Saka vakatouya kuna Jesu vakabata matombo vachitoti mutemo wakati uyu tikamuwana munhu abatwa panzvimbo sezvizvizvi anofanira kutapwa nematombo. Iwe unoti kudini? Ndobva Jesu ati, toda kukorektana something. Jesu haana kunyora pasi kuti asina kumboita chitadzo ngaamuteme. Halo? Akazvitaura nemuromo. Saka nechirungu chinoti let he who is without sin. Svikaipo tobva tatopedza. Asina condition yacho. Kwete kuti dai Jesu akati asina kumboita upombwe ngaamuteme, aitemwa nembavha dzaitovapo. Hamusi kuzvinzwa? Aitotemwa nevaroyi vanga varipo. Ndiyo hondo yakakura nhasi pane vanhu vanonamata. Sinners persecute sinners who sin in a different fashion from them. Saka ukatoona takagara dare rechurch board tichitonga mutemo wechinomwe, munenge muchitotongwa nevamwe vanovhara vanhu, munenge muchitotongwa nevamwe varoyi. Asi nekuti ndo kushata kwechivi chinokusiyai muchifunga kuti muri nani kupfuura vamwe. Saka Jesu akati let he who is without sin. Ndobva vanhu vamira vakamutarisa vachiita nharo. Saka pasi apa akazonyora kuti for example. Hamuna kuzvinzwa? Hamupo. Saka munhu aiverenga panyorwa naJesu oona nyaya dzake. Saka chaita kuti munhu azotiza ndechekuti aifunga kuti the next person achaverenga dzandaverenga ini. Asi kunzwa nevanhu mani. Mwari ngaaongwe. God respects even sinners to the extent yekuti hakuna aiverenga chitadzo cheumwe. Musi kuzinzwa sangano chena Mwari. Kana Mwari achitodhila nesu, muimbe anoti on the Jericho road there is room for just two, no more and no less, just Jesus and you. Mwari haazi mufumuri even wevatadzi. Mwari anoremekedza mutadzi agodhila naye kusvika Mwari nemutadzi vanzwanana. Tereresa ichichi chinoitika manje. Pane nyaya unongo uchifunga kuti ndataura point yakajeka, wobva uona tinenge sina kunzwikwa. Zvimwe zvatinozotaura tinozvitaura nekuti zvatanga tambofunga kuti tataura mukanzwa mune musina kuzvinzwa. Saka nitaure zvimwe ndijekese pfungwa iyi. Mukaverenga bhaibheri renyu Genesis chapter 3 inokuudzai kuti Adamu akandohwanda pamberi paJehovha mubindu. Mairangarira? Mwari haana kuti uri kuitei ipapo, hamusi kuzvinzwa. Kutoti pahwandike ndiMwari akatoita kuti Adamu anyatsokuhwanda. Mupo chechi yaMwari. Muri pesangano. Ndobva Mwari atoona kuti condition yechitadzo, kana mutadzi awira muchivi anoda kuvigwa. Kana mamutendera kuhwanda, modhila naye akadini akahwanda, momupfekedza akadini akahwanda, ozobuda panga akahwanda. Musamuudza kuti takuona. Chaita kuti yahwande ndechekuti chiri maari haasi kuchida. He is not even proud of it. Anenge adya shuga mwana aba shuga momuti anditi kunyanya brown ine nharo inosara umu. Momuti iwe uri kuita basa rekudya shuga yako kuti kana handisi. Adamu ari kuhwanda pamberi paJehovha. Zvatokwana kana adaro chimutorai munyatsokuita kuti anyatsohwanda, momuratidza shuga yake akadini akahwanda. Nyaya yenyu moipedzisa akadini akahwanda, opukuta muromo oenda pakachena.
but because munofunga kuti muri superior than umwe munhu, kana muchidhila nevatadzi, you are careless. Saka Jesu ndobva anyora kuti, for example, ndobva vanhu vaverenga, ndobva vakanda matombo pasi vakatiza. Jesu anoti, nai mai, varipiko vanga vachikupomera mhosva? Mudzimai akati, hakusisina kana umwe chete. Jesu akati, kunyangwe neni handikupi mhosva. Enda usatadzazve. Hapana anozinzwa. Hakuna hama kopenda Jesu neomwe, hakuna murapa wese neomwe anoziwa nena mo Jesu anotungamira tose akona. Saka chivi chimiro. Saka kana uchiverenga 51 pavhesi ya 5 yamapisarema anoti ndakaberekwa mumbereko yechivi. Chirungu anoti I was conceived in iniquity. Terai munzwa, conception is not giving birth. Haati ndakazozvarwa, haata anoti conception ka ndo panosangana egg neseed. Zvisati zvazikanwa kuti murume here kana kuti mukomana kana kuti mudzimai, zvisati zvazikanwa kuti mwanai, chagadzirwa ipapo chivi. Amuna kuzinzwa? Amupo zvekuzonzi mukomana kana kuti musikana zvatokumberi, but panosangana mbeu yababa neyamai, chinogadzirwa ipapo chivi. Skani isati yakuona, hamusi kuzinzwa sangana. Denga rinenge richiona chivi. Manitarisaka mbo munofungidzira kuti mutadzi munhu anozotanga kuba. Hanzi naIsaya ndakabereka namapisarema naDhavhidhi, ndakaberekerwa mumbereko yechivi. Nekumwe kutaura, the womb of a woman is the factory to manufacture sinners. Muchizaro chemudzimai ndo mufactory yekugadzirwa vatadzi. Bomirai zvokuti muri maelda munoimbisa kana kuti munodini, tiri kutaura nhau yechitadzo yechivi. Mumutauro wanhasika, sin is a software. Hello? Sin is a software. Sins are applications compatible with the software. Sa problem yedu haizi yema applications, software. Sa zvautori wewe izvezvo, vamwe vakanditarisa panapa, they are sinners in waiting. Vamwe havazi mbavha 2023, imbavha dza 2028. Hamusi usina ndiri kutaura ini. Vanhu vaiti kana vakatarisa Peter achifamba naJesu, vanga vasingazivi kuti Jesu ari kufamba nemhondi. Zvakazozikanwa muGetsemani kuti Jesu anofamba nemabhinya, nekuti Peter aitove nebhemba. Ndo zviri chivi. Saka pari kunzi Jesu achasunungura vanhu kubva muzvivi, kuri kunzi mune zvivi zvavanoziva nezvavasati vaziva, asi zviri izvo zvavari. Hausi kundinzwa iwe, hamusi kuzinzwa. Vamwe havazi mhombwe kusvika vazoenda kudiaspora. Musatarisira chivi pasi. Vamwe havazi zvidhakwa kusvika vazowana mabasa. Zvirimo. Mukuruka munogona kurova munhu zvekuti munozozvibvunza imimi kuti ndini here ndaita zvakadai so izvi. Zvirimo, ndo chiri kunzi Jesu akauya kuzosunungura vanhu kubva muhondo dzipi idzodzo munhu washe. Imi kana mapfeka masutu nebhutsu dzakachena munofunga kuti muri vanhu vanotyiwa naSatani. Zvikunzwika here saka zvoda Mwari?
achatumidzwa zita rekuti Jesu, nekuti ndiye achasunungura vanhu vake kubva muzvivi zvavo. Hapana chakaipa kunamata kuti tive neupenyu hwakanaka, tigone kurarama zvakanaka, but chese chatinopiwa kana Jesu asina kudhila nechivi, we will never enjoy that. Saka kutori nevamwe vane mota dzamunoshuvira kudai mungave nadzo, but nekuti vanadzo ende nechivi futi vanacho, havana mufaro wamunofungidzira kuti vanawo. Ndosaka vhesi iri kuti kana Maria azvara mwana mukomana, mutumidzei zita rekuti Jesu, nekuti auya kuzosunungura vanhu kubva muzvivi zvavo. Saka ndakataura nyaya iyi pane imwe nguva. Saka uyu mufana akanga akutaura neni uyu anoti, hanzi pamakaitaura nyaya iyi hanzi ndaita nharo ndichiti vanhu vanozviitisa zvimwe zvamunoti zviri muropa zvizvi, vanhu vanozviitisa. Sando yanga iri hondo yake asanga akanyarara. Ndoziziva kuti hondo idzodzo dzirimo, tichitotaura so dzirimo mumwoyo yevanhu, ngoti muparidzi haapikiswi, but munozongoti tomupikisira mumwoyo. Zvaari kutaura izvo neizvo ndezvake. Saka mufana uyo akutaura neni anoti chakazondivhundutsa mukoma ndechekuti ndisina kumbozvironga. Ndo anotanga achiisa disclaimer yacho, ndandisina kana kumbogara ndakazviplana mukoma. And this young man is married, by the way. Hanzi ndanga ndisina kumbozvironga mukoma, but ndakatanga kuona ndakufarira vamwe mai pachechi. Hanzi ndiri ndega ndovhunduka ndoti but hazvisi right izvi. Hanzi ndikati gare gare ndoona futi ndavarayirwa. Hanzi ndakazopepuka nyaya yamaitaura yekuti Jesu anofanira kusunungura vanhu kubva muzvivi zvavanoziva nezvavasingazivi kuti vari, izvo zvirizvo zvavari. Vanhu vazhinji vakazviziva kuti matsotsi vavana vatezvaraka. Taizvi itsotsi iri rakuchinjira mukwasha magopost. Hamusozinzwa tatakagara nechinyi netsotsi 35 years 42 years pa42 ndopakazoonekwa kuti itsotsi. Mukati memwoyo yevanhu vaMwari mune zvifungo zvakavigwa, ndo zvinotaura muimbi werwiyo. Nemhaka yei takaberekwa mumbereko yechitatu. Saka ndoda ngokutsanangurira, ndoda kutaura nevana, nzwai vanangu. Saka zvazvinoita biology dzamunodzidza dziya dziri simple dzinotika pamuri mimi handiti pane majinzi ndizvo ka. Saka nhaka yaunopiwa nemubereki wako, nhaka yekutanga yaunopiwa nemubereki wako iropa rake. Halo? Ndosaka muchizonzi vema-DNA vamuri kunzwa vachizvo vanonge vachitarisa kuti ropa riri uyu tingabvuma here kuti rakabva kune uyu. Saka iwewo mauri mune ropa rababa vako neramai vako, handiti wavaona kavari tu. Saka ivo zvavakatoitawo ropa iroro iri vakaripiwawo, mai vako vakapiwa nababa vavo namai vavo. Baba vako vanga vapiwawo namai vavo nababa vani, vabereki vavo vanga vapiwa futi nevabereki vani. Saka zviri mauri mwanangu zvakakura kudarika iwe. Wandinzwaka? Handina hangu, handisi kutolerate anything, but vana vema-2000 vamuri kuchema navavo ropa racho concentration yawanda, vabva kure, madzinza ari muropa ravo. Saka tiri kutaura nyaya yaJesu ka, kana usina kunzwisisa this issue kusvika paextend izvi, unofungidzira kuti vamwe vangada Jesu kupfuura iwe. Zvitori mauri shamwari, uri loaded, unotongoda nyasha chete. Pamuri apa ndosaka tikagara pasi tikaita forensics audit dzedu dzakanaka, kudzinza kwenyu kune mhondi. Hauna kuzvinzwa, kune vakatombouraya vanhu whether zvinozikanwa kuti hazvizikanwi. Kudzinza kwenyu kune mhondi, kudzinza kwenyu kune pfambi, kudzinza kwenyu kune varoyi, kudzinza kwenyu kune vanhu vaiparadza misha yevanhu. Izvozvo muropa rako iwe zvirimbi
sangano kuuya kuzonamata Mwari, kutiza zvatinoziva kuti tinogona kuva. Hamusi kuzvinzwa. Kuuya kuzonamata, pane zvatakagara pasi tikanyatsotarisa, tikaona kuti tinogona kuva zvakati. Tikasauraya tinoba, tikasaba vakadzi vevanhu, nekuti zviri muropa redu. Madhipatimendi ese iwayo akamiririrwa. Ndo zviri kunzi Jesu ndiye ega anogona kusunungura vanhu kubva muzvivi. Imbosiyanai nekufungidzira kuti munogona kudhila nezvitadzo. Usi kuzvinzwa. Siyanai nekufungidzira kuti munogona kudhila nezvivi. Chivi chinoda Jesu. Mai guru, hamugoni kurefura munhu kusvika abuda muchivi. Ndiri kutokuudzai, chivi chinoda Jesu. Pane kajoko kandakangoverenga kainzi hanzi this family mukoma akanibamba hanzi muri yaingosuspecta kuti mudhara weduka anenge ane imwe mhuri samwe yechitu. Hanzi vaingozvisuspecta. Hanzi but pakazofa mudhara vakatozoziva kuti ivo ndo vanga vatori mhuri yechitu. Vaingofungidzira kuti idzika idzi dzinenge dzaana mainini. Ivo vasiri kutoziva kuti kwavo ndokwamainini. Ndo zviri chitadzo, chivi hachigonekwi nevanhu. Ndo saka denga rakatuma Jesu. Ngasono ngokemo chitema ngakuri iraere chitema riri po simba moropa onesi simba rinoshamisa moropa renyenye monese simba rinosha momaro pawo enyenye. Ndoda kunamatira kuti uchiri mupenyu. Mwari wangu kuratidza zvaunogona kuva, kuti usazorarama uchidherera nyaya yekunzi vanhu ngavagamuchire Jesu. Saka munamato iwoyo uri kuseri kwemunamato wanichanamata. Kuna vanhu vakawanda vanofunga kuti vakatokurira panapa. Ndiri kungoda kuti nhoroondo yeupenyu hwako isati yapetwa usafa uri deceived. Mwari anofanira kukuratidza mbichana chete. Ndosaka kuchizoimbwa Amazing Grace. Inyaya yekuti vakaponeswa vamira panyanza. Vhesi inoti chitema nekufa zvanga zvadini zvapera. Ndosaka great controversy chapter yekupedzisira, last statement ya great controversy muchapter yakanzi the controversy is ended. Anoti the great controversy is ended. Sin and sinners are no more. The entire universe is clean. Our problem is sin. Dambudziko redu harazi vanhu vanonyeya chivi. Dai pasina chivi kunyeya kusinganakidzi. Our problem haazi vanhu vanotora vakadzi vevanhu. Chivi. Our problem is sin. Aripera anoti Mwari maite henyu mandiratidza udzamu hwenyaya iyi. Ndokumbirawo kuti Jesu andibatsire muhondo yechitadzo. Naripo simudzai maoko tinamata nemi. Ngasono ngokemo chetema rere maro kudenga wakukomborerei masikati akanaka vana vaMwari, masikati akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari nekuti vari pakati pedu. Tinovatenda nenguva yakanaka yekuimbira nekushumira kuburikidza nenziyo. Tichitenda Mwari nevaenzi vari pakati pedu.
sezvo riri zuva rakaiswa parutivi kuti tinge tichikumbana pamwe chete nevaenzi, tichitenda nevaimbi Mwari vakukomborerei nekusimudzira mwoyo yedu mukati menziyo maunopiwa mukana wekurangarira nekuita yatingatiyo reflection mukati menziyo unofunga nekurangarira zvakawanda nekuda kwekuti nziyo mashoko erwiyo anotikomborera. Hanzi